Dureri numai nu coa. Ha? Ah, si Gerasi. Eh. Ah, ndiko vanoda dzidza nyasi kumba kwa Gerasi. Hanzi. Gerasi. Gerasi kuda kuzviita mambo che. Kuzviita mambo. Hanzi chii chaitika? Kuti Gerasi anofunga kuti kana waroora mukadzi, mukadzi ato nhapwa here kana kuti ato ndiye ndiye mushandi wako. Kana anoona kunge mukadzi wake imade yake. Aishi. Mukadzi ari kuti naiwe Gerasi, chindibatsirawo ndi mukadzi wachakabva anosununguka. Eh, ndakatomuti mukadzi akasuru akasunungukira mubaseko mukadzi wajerani. Ndakatoshamisika wena hanzi vakaenda hameno hanzi vaenda kuchipatara here vakanzi chipatara zvisi kukazvina kuvhura nenyaya yeCovid zviri kungoita zvema Covid chete. Oh ehe nawaondo akasimuka mulockdown ake. Ehe mulockdown ikawo akasunungukira. Eh sunungukira mumba zvapera. Eh Gerasi murukadzi akuti chindichererawo mvura kuchibhorani kure kuti mvura yemanepi mvura yekunwa mvura yekupamba zvese. Gerasi akati handiite izvozvo ndindakaroora. Kukuroora kune basa rei? Unoiziya here ani paid care work iri kungotaurwa kwese kubva kuna Harare kwese kuti varume batsirai madzimai basa. Akati ina handibatsire muka ndikati Gerasi kana waroora mukadzi haisi nhapwa. Ndikati izvezvi mukadzi wako anomukira makuseni kumhanyawo kiriniki kunoyeresa mwana. Kuseni seri? Ei anenge akaroora zvake? Ari mambo sora ari mukati ndi mambo. Asi mine ndaida kumbokuudza ipa ipa makamuperekedza kuti munoroora. Ah, Gerasi. Kuti muno muri kuperekedza uyu? Mangwana muchachema. Iko zvino changoshata ndima kudedzwa. Ah, ndato dai Covid achi achipera. Achipera. Because ana Gerasi zvakuita izvi. Eh. Because kubatsire mukadzi basa mukadzi anomukira kuchibhorani ega mukadzi ano kubika nemakiyo ari kunzi ari ikoko kuchipatara kwacho aiwa zve musi uno ndaitotaura naye chitondodza ichondi zvinhu zvandiomera ndaichitomboda kuti chi murume ehe zvikanzi imi hamugoni kutaura nemurume wenyu here ave zvitaurira Gerasi ini ndikatya ndikati imi muchabvuma here kudaro nokuti ndinopota kachishandiswa ndaka kudyisai ndosava muchiita zvese ndikati aiwa ndichataura navo ndovaudza aikomberana kuti aiwa pamwe pacho ndombokumbira kuti Gerasi ka pai pai paanenge ari pamba ombo mhanya anodii mwana womunin'ina wake kauye uyu uyu wepauche ehezve hanzi haana munhu anomucherera mvura handimaona nekuti yakabva kungobatsirwa zve kuti oti hazvisi kuita haende nguva yatiri inoi kana une disability unobva waita unoomerwa mvura iri kure klinik dzacho kushanda kwachoikokohadzisi kushanda macovid senda ehe saka apa ukada kuenda uchingorwarawo kungodaiwa ndaita musoro vanhu vanobva vati tikudhila nevari siriasi wecovid vecovid chete ndovatiunomusha wanecovid wanganiko taurai zvenyu hapana dai vachivhurawo rimwe department rekuti iri njere zvakati ndo zvakati uyai uku vecovid wechimoendawo uku ndosvandaichotaura ndikati zvino kana Gerasi asingadi kubatsira imimi kana muri fritom kupota chimbodii chinomucherera mvura mwana uya anowira murwizi uya nekuti mvura yekuchera kurwizi inowata anonowira mukati ndamuudza Gerasi ndikati madzimai adida kubatsirwa Gerasi hazvifungi ndakaroora ndini murume anenge akutoonawo mamboka angoti itaichi even iwo wayo masabhuku nemakansera ada kutaurwa nawo zvimwe zvinhu zvakuda kuchigadziriswa zvibhorani pangodoti chimwe apa ipapo maitodaro inoda kuudzwa kuti utarisewo madzimai edu atambura misana haichaiti kurwadza tiri vana vadiki kudai tinozoripiwa inauyebona matore ari mapiritsi ndandatokanganwa kutokuudzai manifungisa ndaenda kapa kiriniki apa ndokuti ndaizotora mafamily planning zvikanzi hatiri kupa makondomu hanzi mazuva ano takuka makondomu hanzi mapiritsi hakuna tikachikoho zvikanzi kubva zvakatanga covid pesa vata takavhara iko zvino hatitorina mapiritsi acho tinongorina makondomu chete pano tomboshandisa zviripo zvino baba kwangu anobvuma kushandisa kondomu ndandichitohla zvekuudzai ndikati munobvuma kushandisa kondomu kati wari wanepi aiwa ndikati ameno kana mabvuma zviri nani nekuti zvinhu zvacho ndachembera kudai ndinomurererwa nani aiwa wakaita zvinhu zvakaoma aiwa imimi kana muchizvionawo seshamwana cho ndinofara muzukuru papiko ini ndakazongoshora nyaya hwandu anoti imimi ndakakudyisai anobatsira mukadzi wake nekuti akadyisa ndikati kudyiswa kupiko ngavandibvire usimbe hwega hwega hunopa kuti munhu adaro.